Kutirejasa zvikuru regaiti tendeo Mwari nekushomirwa kwataitirwa. It's a good thing to see people pushing the gospel of the kingdom. Zvinhu zvinokosha, zvinhu zvakanaka kwazvo. Zvinondiitirawo zvakanaka kuona vanhu vane that hunger, that desire to minister the word. Nyika yakakura, shoko rinoti munda waibva saucheki washoma, so we just encourage vacheki kuti varambe vachiita basa. Tinotenda Mwari zvikuru. Chada ndiverenge shoko raMwari kubva ya Genesis 12 from verse 10. Genesis 12 from verse 10. Now there was famine in the land, and Abram went down to Egypt to dwell there, for the famine was severe in the land. And it came to pass, when he was close to enter into Egypt, that he said to his wife Sarai, his wife, "Indeed, I know that you are a beautiful woman. Therefore it will happen when the Egyptians see you, that they will say, 'This is his wife,' and they will kill me, but they will let you live. Please say you are my sister, that it may be well with me for your sake, and that I may live because of you." So it was when Abraham came into Egypt, the Egyptians saw the woman, that she was so beautiful. The princess of Pharaoh also saw her and commended her to Pharaoh. And the woman who was taken to Pharaoh's house, and she was taken to Pharaoh's house. He treated Abraham well for her sake. He had sheep, oxen, donkeys, male and female servants, female donkeys and camels. But the Lord plagued Pharaoh and his house with great plague because of Sarai, Abraham's wife. And Pharaoh called Abraham and said, "What is it that you have done to me? Why did you not tell me that she was your wife? Why did you say she is your sister? I might have taken her as my wife. Now, therefore, here is your wife. Take her and go away." So Pharaoh commanded his men concerning him. They sent him away and his wife. Tada nditaure pamusoro pekugona kuona zvakanaka in the midst of trouble. Why? Nokuti Abraham achienda ku Egypt anga ari mupoteri. He was a refugee. Ari kutiza hanga achienda kundopotera ku Egypt. But along the path, along the way, ndo paanoti kumudzimai wake, uri mukadzi akanaka kwazvo. Tikapinda mu Egypt, vanhu vanogona kukuchiva vakakuda ende vakandiuraya. Saka zvatichaita ndezvekuti kana tavamo, I will treat you, or I will say you are my sister, yotaurawo futi kuti I'm your brother, so that I may live. Vatingopinda mu Egypt, izvozvo ndo zvakaitika. Zvaitika sekudaro kuti Sara atorwa namambo. Bible rinoti usiku mambo wakava in a dream, Mwari akataura naFaro kuti mukadzi wawatora ndiwo muprofita wangu. Faro ndokubva aenda kundodzorera mukadzi waAbraham Sarai, ndokubva amupa zvipfuyo nevarandakadzi nevarandasikana. Abraham ndokubva abuda mu Egypt a wealthy man nekuda kwemudzimai wake Sarah. Sarah was the key figure. Ndiye aiva nenyaya hombe sei Abraham akabuda mu Egypt aine wealthy. But nyaya iripo ndeyekuti Sarah naAbraham vanhu vakura vakwegura, zvekuti dai inhauye beauty hazvaishamisa mambo kuti angashamiswe nerunako rwaSara, mukadzi atichemberei akura. Imo muEgypt mune vasikana varimo. Asi Bhabha rinoti nekuda kwokuti Abraham, the prophet of God, wakataura mashoko aya kuna Sara kuti uri mukadzi akanaka, vanhu vakakuona vachakuda. Mashoko iwayo ndo akacreata the beauty pachembere inonzi Sara. Mambo vakatoona kuti mukadzi akanaka nevanhu vaigara muEgypt, so they recommended her to king. Faro ndokubva atoudzwa nevanhu kuti kune murume auya ari kufamba nemumwe mukadzi akanaka kwazvo. Runako rwaSara harusi runako rwaiva ordinary, runako rwataurwa with a prophet anova Abraham pamusoro pemudzimai wake. Runako irworwo rukaita kuti mambo vatore zvipfuyo, vatore zvinhu zvakawanda nevaranda vape kuna Abraham for the sake
yemukadzi wake Sarai. So chakapa Abraham kusurvive famine and hunger inhau yekuti wakagona kutaura zvakanaka pamudzimai wake ivo vari mudambudziko, vari munzara. Problem yedu kazhinji ndeyekuti kana tiri under the influence or under the environment yekuoma kweupenyu nekunetsa kwezvinhu, we fail to see something good. I'll give you an example. Munhu ukamuvenga ukasamufarira haana chaanombofa akagona. Why? Nokuti chese chaanogona chinovharwa neruvengo rwako. Hapana paunoona enemy yako ichiita zvinhu zvaungatende, zvaungagone kuremekedza kuti apagona. Munhu kana wamuvenga, ruvengo runoputira kuona zvakanaka hazvioneke. Bible rinobva rati, and love covers a multitude of sin. Rudo runovhara simba rezvivi. Rudo runovhara zvivi. Zvoreva hazvo kuti kana munhu wamuda, kutadza kwake kunonetsa kuona. Why? Nokuti unomuda. Even achitokanganisa pauri unotojustify, unozvigamuchira. Why? Nokuti unomuda. So kana rudo richigona kuvhara kukanganiswa, munhu akakutadzira uchimuda haunyanyozviona. Ndo zvakafanana nesimba reruvengo. Munhu wakavenga akagona hazvioneke. So environment, mamiriro ezvinhu anopa vanhu dzimwe nguva kuvabhita, kuvava, kuva nekusagona kuona zvakanaka. Kana munhu achinetseka zvinhu zvisina kumira zvakanaka, kuti ave humble and soft hearted, kazhinji zvinonetsa. Vazhinji vaunoona vane hasha, even vachita hasha against you, haisi nyaya kuti wavagumbura kuti wavatadzira, vari musituation yacreate bitterness. Pane munhu wekutoti kwakuti maswera sei haadaive makatomira naye, kwete nokuti haanzwe, atone nzeve anonzwa, but pane zviri kunetsa maari, zviri kuvhara nyangwe nekugamuchirwa. Unodzokorera kwazisa munhu ari padhuze newe, zvotoitanga anovhunduka kuti oh, muri kutaura kuno, ari so close, zvokuti unyazoona kuti munhu haasi pano but ndinaye. Zvoda kuti nenzeve nekukwaziswa nekugamuchirwa kunogona kuvharika nekuda kwesituation yakakukomberedza. So wakaipa unoshanda nemaenvironment iwayo kuti acreate munhu ave bitter, because kana uri bitter you cannot receive the things of God. Saka uchiona Bible richikurudzira richiticha issue forgiveness. Forgiveness haisi kuti yawika. Nauye forgiveness inobatsira iwewe kudarika munhu wakatsamwira. Nokuti izvezvi une vanhu vawakagumbukira, wawakatsamwira, ivo vasisina vakatokanganwa, vari kutopfuurira mberi neupenyu, ivo wakangosara une chigumbu. Chigumbu ichocho chakonzera urwere munyama yako. Vazhinji vanhu vanouya kuprayer line, trigger yakatrigger zvirwere zviri mavari, vamwe vachifudza kuti kuroyiwa ibitterness yakabva pakuti kune vakavatadzira vakatsamwa. Kutsamwa kukaafekta utano wawakatsamwira achitojabula. Forgiveness kusaregerera kwafanana nemunhu atsamwa pane zvimwe zvinhu zvaitika, atsamwa kudaro, paanotadza kuregerera ipicture yemunhu wekuti zvichida adya chikafu chine bete obva atirega ndinwa mushonga. Paari kunwa mushonga hongu bete rinofa but iye zvinomafekta utano hwake. But learn to treat mama situations necaution. Pane masituations asingade kuti uwedzere kutsamwa, iwe watsamwiswa. Saka uchiona kuti kune vanhu vanouraya vanhu, kwete nekuti munhu is a criminal, kana kuti munhu ane utsinye stereki. Inhau yekuti kana agumbuka maemotions akaita overrule pfungwa dzake, anopedzisira auraya munhu iye asina bad mind. Vazhinji vanoita zvinhu zviri negative, zviri wrong, they regret. Ukaenda kumakotsi, munhu akatouraya munhu anenge achitopisawo tsitsi, unotoshaya kuti saka but akazviita wani. Pane vanhu kuti unogona kutorambira kuti dzingauraye munhu ari too soft muchindo. Maemotions hasha dzikakuputira dzinokupa mamwe madecisions aunoregreta. Chinhu chinonzi forgiveness rekanimbochitaura haisi human nature. Vanhu hatigone kuregerera
akati expose ndipita paakati kuna Jesu munhu anganditadzire kangani ndichiregerera kuti kangani kubvunza nhamba kuda kuti kuregerera ndigone ndotoda kushanda nenhamba munhu akadarika nhamba iyoyo ndotora action. Haisi human nature to error though kuri human but to forgive zviri divine. So you need the grace of God to be able to forgive. Vazhinji vedu tinoti aiwa indoregerera mufundisi akuregerera ndokwanisa. Unokwanisa maringe zvawaitirwa. For example, munhu akakubira ballpoint unoona muregerera akarepa mwana wako panonetsa. Onzo kuti uyarepa mwana wako kuti it's okay takanditiregerera. Zvakaoma ufunge, let's be real. Unema issues aunogona kuti hakuregerera. Vanhu vanotadza kuregerera vanhu ngavaregerera nemani. Zvinodependa kuti chii chaitwa. Zvese zvaunotora it is kuti ndinoregerera zviri palevel yekuti kana zvadarika ipapa ukwanise. Ukanditsika sorry blazi. Ikanzoti iwe warepa mwana wangu tinombotaura. Sorry haiti. Kuti ndinenge ndaakuda the nature of God. Kuregerera kuri divine, to err is human, to forgive is divine. So chinhu chinonzi kuva neforgiveness, a forgiving heart, chinotonamatirwa achigumira padesire kuti hai ndoda kuregerera. Zvikaenda a certain level haungazvikwanise. You need the grace of God to help you to forgive. Kazhinji kacho hauna kuita forgive wakangokanganwa. Mumarriage zvinowanzoitika kuti murume achitadzirwa anotanga kuregerera munhu but achizvipenga paside. Rimwe gore panozvitadzirwa futi woti wajaira. Ukanzwa kuti wajaira kurati ndine rekodi. Musiwo wakadai wazonyanya. So we need the grace of God to be able to forgive. Tisidabata nyaya forgiveness, tidabata nyaya kugona kuona chakanaka in the midst of trouble. Why? Nokuti mu midst of trouble ukagona kuona chakanaka, Mwari vanoshanda neichocho. Izvozvo zvakaoma. Ndikati ngatirumbidzei Mwari. Nguva yako yekurumbidza inodiwa nekuchema. Ende zvauri kuchema zvacho zvinhu zvaunochemera muupenyu. But kuti ugare waziva kuti zvese zvaunochemera kana zvikaitwa zvinongouya bedzi kana uchiri mupenyu. Zvoreva kuti kutora mupenyu ndo platform yaunotsika woti Mwari makanaka maita henyu. Saka tinodirwa kutenda nekurumbidza nekuti mezedu haagoni kuona uchakanaka. Munhu wese ari problem haagoni kuona chakanaka chiri kuitwa naMwari chekuti ranhasi ratorira uripo. I always tell people kuti kune vanhu vane mari vafa iwe nezvikwereti uripo. Ifevha iyoyo. Pfungwa kwako ningochisairire iwe. Vane makambani vari gifted vanodiwa nevanhu vanofa iwe wakamako uchingochofa. Wega kuti unoti Mwari ndiye anenge vari kusaidi kwangu because dai zvaivhotwa wakaenda kudhara. So wakaipa unoti vhara meso totadza kuonawo zvakanaka zviri kuitwa naMwari muupenyu. So pese paunotadza kuona uchakanaka uchingogara uchichema nedenga rinotonetseka. Why? Because rinoda kushanda nechakanaka chiripo kuti rigone kugadzira zvakaipa zviri kukurwisa. That's why shoko richiti hatikunde chakaipa nechakaipa, tinokunda chakaipa nechakanaka. I'll give an example concerning that. Goliath ari a giant, ari very rough, ari against the people of Israel. David paakauya Bible rinoti wakaenda kurwizi and he took 5 smooth stones. Sei paka describe type yematombo akatora 5 smooth stones, which means kunze kwerwizi matombo ariko but they are not smooth. Matombo emurwizi shona inonzi hurungudo. Matombo ekuti mvura painoerera anenge achirovana, anobva aita a round shape zvekuti haasi rough. Matombo emurwizi akasiyana neepanze. So Bible rinoti and David picked 5 smooth stones against Goliath. Paidiwa 5 smooth stones, not just stones. Why? Because Goliath wakaipa but hatikunde chakaipa nechakaipa. We need a smooth stone to kill the giant called Goliath. So Abraham naadzimai vake ipapa angasati akunzi Abraham angachinzi Abraham. Naadzimai vake vari kuenda muEgypt. Tiri kuendesa kuEgypt famine.
ende nzvimbo yavari kubva yarohwa nefamine ndonzvimbo yaakanzi naMwari bva uko uya apa. A place of appointment yakava nechallenge. Tine vanhu vakaudzwa kuti kana zvinhu zvako kana zviina Mwari hapaite problem. I chose to differ. Verenga Genesis 12. Abrahamu paari kupotera kuEgypt haasi kubva kumba kwavo. Kumba kwavo akabva kudhara. Ari kubva muKenani, nzvimbo yaakanzi naMwari bva kwauri uye kuno. But in that place yanzi naMwari ndo yako gara apa, there was famine. So challenges are real, whether a believer or not, bishop, reverend, prophet or not, challenges are real. Munhu wese unofesa ma challenges, even in the place inonzi naMwari ndo yako, even pazvinhu zvinonzi izvi ndo zvako, challenges are there. Kana wakaipa akakandwa kubva kudenga, zvinoda nekudenga kwakatomboita challenge. Kana Satani wakakandwa kubva kudenga, akanzi hoko yenyika wakaipa akandirwa ikoko, achibva kudenga, zvinoda kuti kudenga kwakatomboita ka problem. But ndinoshaya kuti Mwari wedu une solution. So Abrahamu munzvimbo yaakanzi naMwari ndichakuita munhu mukuru, hamuna kutanga neprosperity, hamuna kutanga nekubudirira. Vakatanga nekuti there was a famine in that land. Ndokubva afunga kuenda kuEgypt. But asati apinda muEgypt, ane a prophetic message yaakataura kune mudzimai wake Sara kuti you are a beautiful woman. Ari kugona kuona beauty in the midst of hunger. Vakuru mumarriage mukaita nzara runapa ruoneke, let's be real. Muwanano kana muine nzara musumba musina chikafu, hapana chakanaka chinoonekwa irafu yega kushautana. Abrahamu famine vachipotera kuEgypt, akatarisa mukadzi wake akati you are a beautiful woman. Tikapinda muEgypt vanhu vachada kundibvutira iwewe. Kuti Abrahamu atoone jealous, maari mutone kurespekta nekuona kuti mukadzi wake akanaka. Ari kutaura runako pachembere yake. Abrahamu naSara havasi vakomana nevasikana. Munhu mukuru ari kuudza mumwe wake kuti wakanaka. Indaiti kana munhu akuchembera runako runopera, kwaAbhurahamu kwakune mawani. Runako runenge rwaiwedzera nekukura. Kusvika pa11 kuti Abrahamu akataurisa chembere yake akati mama makanakisa. Tikapinda muEgypt ndinourayirwa imi. Mashoko iwoya haisingori compliment bedzi. Remember he is a prophet. Kuti mashoko ari kutaura even dai Sara asina kuti ndakaistereka. Ari kutopiwa runako nema words. Words are like seeds. They carry a creative power. Mashoko ane simba rekusika. Chinhu iwe unoita business pota uchikudza zvaunotengesa kuti unotengwa chinobudirira. Mashoko ngaaende pazvinhu zvaunoita. Abrahamu wakataura mashoko akanaka pachembere yake inonzi Sara. Ende vachingopinda muEgypt, vanhu vese zanzi vakanorekomenda Sara kuna mambo. Kuti vanhu vese vazvinoti hatikwane hai krimu yatipera kuudza chef. They recommended her to the king. Sara, remember vanhu vamarefugees, vapoteri vari kutiza nzara. But imagine a refugee, mukadzi nemurume, mambo otoudzwa kunzi kune munhu akanaka auya, kwete vapoteri, kwete marefugees, a beautiful woman. Like Abraham paakataura shoko iroro, ane mashoko aibvisa. Gona kubvisa zviri negative, uchitaura zviri positive. Why? Because kana muri vapoteri mapinda mune imwe nyika, munofanira kungozikana kuti kwauya marefugees vapoteri. Kana kuri kuSouth mune muchinzi makwerekwere. Beauty haioneki kana patongosviwa zita rokunzi makwerekwere hakusina value. Kare pavaive muno muMozambique wainzi maMosken. Zvaigona kutovhundutsa vanhu kuti une Mosken unodanana nayo, zvaigona kutokushoresa. But kana atonzi Mosken hachatarisira beauty ipapo. So Abrahamu naSara pavari kubva Kenani vachipinda muEgypt vapoteri. But kunzi vatreatwa as refugees havana kudaro. Nekuda kwokuti Abrahamu ane a trick yaakaita, a spiritual trick yekuti anotaura runako pane mudzimai wake. So mashoko aataura ekuti amai makanaka vachingopinda muEgypt ndozvakataurwa neguta rese kuti kune munhu akanaka auya. Let me put it this way. Nyika yeEgypt, nyika
ine vasikana vangani, ine vakadzi vangani. Ingashayire vanhu vakanzi vakanaka nekuti mambo angashayire hope zvokuti mambo anoignora maresidents vagari vemuEgypt vese woti ndiri kuda refugee. Woti runako urwu harisi runako rwuri ordinary. Mukuru zvamunobata nezvamunoita zviri ordinary kusvika makutaura masupernatural words upon ordinary things. Learn to speak positive upon every issue in negative in your life. Kutaura akusungise. Bible rinoti simba rerufu neupenyu ruri pamuromo. A closed mouth is a closed destiny. Learn to speak words that are positive concerning your life. Kana zvikaita sekunge hazvimake sense. Aiwa nokuti dimension yefaith iri above common sense. Kutaura akusungise. But unozora ndikati taura izvezvi zvakanaka paupenyu hwako. Une dzimwe nyaya dzaunoti aiwa zvatauri zvakazonyanya. Unotaura soft. Yet hazvirambidzwe and hazvisungise. But pane paunonzwa wega a challenge. That challenge haibve mauri. Iattack pamusoro pelife yako. Ndikati taura kuti gore rino ndinovaka imba. Kwete kuti yavaka taura hautaure. Wega unozoti ndezvechechi adatiitisa unoivaka sei. Iwewe pachako utori Satani asati auya utori right kudhara. Wega unotoramba azviite. Unoziva kuti wakaipa. That negative mindset yakadyarwa mauri ndopaanosvikira. Ndozvaanotrasta izvozvo kuti uyo hatomboda kuroiwa ega hambofa akabvuma kuti upenyu hunochinja. Ega habvume kuti pane kwaari kuenda. The devil pane paanotoudza madhimoni kuti imbomirai. Ivo vatano vatori right kudhara. Do you know kuti mind iri bigger than a demon? And I will show you the picture. Satani paakanzi Satani haana kupindwa nemweya wechina. Hakuna dhimoni rakapinda muna Satani. Nokuti kwakusati kwatova nemadhimoni Satani asati apanduka. Nokuti paakapanduka ndiye akatora a third of the fallen angels. So Satani asati Satani kwakusina dhimoni. So chakaita kuti ari Satani wakafunga kwete kuti wakapindwa nemweya wechina. Akafunga kuti ndaakutora chigaro changu ndiise pamusoro pechigaro chaJehovha. Iniquity was found in him in the mind. Zvoreva kuti madhimoni anototrasta thinking system yako. Ukatova nethinking system iri positive, madhimoni anozva kuti mai manje munhu akusununguka akuenda. Unozvati nezvatakakura tichiudzwa. Kwete kuti ndezvechokwadi. Ndozvataiudzwa. Tikazvirarama tikazvitenda. Zvikapedzisira zvakungoitika. Takakura tichiudzwa kuti munhu mutema ndokutambudzika. Varungu vakakomborerwa vane upenyu hwepamusoro. Titirapfana taiti vanhu vatema vanonzi mabhoyi. Saka pane pataiti tichitamba pamwaikwira mumuti wamoenda pasi. Tinotaka kuimba kuti mabhoyi ari pasi varungu vari kudenga. That pattern of thinking haisi muscripture. Murungu ndiye akangofunga kuti munhu tikamupa information iyi akaitenda aroya dzinza rake rese. Pakutoda kuita nharo kuti whether white, black, yellow, what, I'm wonderfully and fearfully made by the grace of God. I can do something and make impact in life. Iyo deliverance iyo haitomboda kunzi demoni out. Kudzimba kwedhimoni mumunhu haisi complete deliverance. Halfway. And I will explain and show you. Bible rinoti mweya yechina ikadzingwa mumunhu inoenda kwakaoma. Yozodzoka kuzotarisana yakadzingwa makamira sei. Zvati kudzingwa kwedhimoni kune guarantee yereturn. So kunzi out first stage. The complete stage kunzi in. Chinopinda in chii the word of God. So achiona nekuchechi kunoitwa deliverance kunotoparidzwa. Vanoparidzira iwe dzinga madhimoni. Vanozvati kana rikaenda as long mind yako isiri renewed usina understanding yescripture. Unototadza kubudirira usina kuroiwa. Iwe tine vanhu vasina kuroiwa pasina chiri kuitika muupenyu. Zvokuti ukatoroiwa unodarika paurafa. Unongoroiwa wewe. Stage yauri ukaroiwa zvodarika izvi.
ingori nyaya yekuti hadzisi kudhonzawo hadzo mushi positive. Orupomera neototi amatakamuite iko munhu anozoera mushonga zvatikanyatsomusota chaizvozvo. Somebody came to me one day and said, no, you preachers have turned to be motivational speakers. It's good. There are people who need to be motivated. Ukanzwa Bible rakuti simba enda kumujuru, arina kutenda kuchechi. Bible ukanzwa rakuti simba enda kumujuru, riri kuti go and get motivated nezvinooneka. Mujuru hauparidze. Une basa raunoita mujuru. Saka simba yakanzi aiwa simba ina need kuenda kuconference kuchechi. Vaende kuchuru. Enda unoona zvinoitwa nemujuru. And you get motivated. Abraham chaagona chi asati apinda muEgypt ambomira kufunga zvenzara zvokupotera zvenhamo ndokubva atarisa mukadzi wake Sara ndokubva ati you are a beautiful woman. Tikapinda muEgypt vanhu vachada kundibvutira iwewe wakanaka kwazvo. And achingopinda muEgypt ndozvakaitika. Usadherere kuti Egypt yanga isina vakadzi. Abraham is a prophet. Ataura mazwi anocreate a law of attraction. Usandiudze kuti muEgypt hamuna vasikana kuti mambo atopedzisira akuda kutora mukadzi wemunhu nyika yakazara vasikana. Vakoti nemawandiro akaita vasikana unganetsa nemumwe murume nekutora mukadzi wake. Unotsvagirwa kumusikana right. But mambo weEgypt akaibva mabhebhe ese muEgypt akati kamukadzi kemugara ndikukada kakanaka. And the Bible rinoverenga rati he was recommended. Hakuna vanhu vakatiuya kuti mambo kune munhu wataona akanaka. The power of words. Simba remashoko. Learn to speak my words are positive. Iwewe pachako une simba. I'll always give people this example. Bavanda tina Jesu tugenda tese ku paradise. Aina kupinda church, aina kubisa chegumi, aina kuenda conference. Yakaita sei? Yakataura. Isheka na makuya mumbambo onyunirangarire. Zvakakwenda. Sasi kuna akapinda denga nesasi pamroma. Kumwoje chakamutadzira kupinda usataura. Abraham akashandisa a prophetic anointing mutime yefemai akadzoka aine ngamera aine makwai nevarandakadzi ndotime yaakatopiwa Haga as a servant girl. Chii chaakaita achingoda kupinda muEgypt akamboti dhiyamira you are a beautiful woman. Kana tapinda muEgypt for your sake vanhu vachada kundiuraya nokuti mukadzi akanaka. Vachingopinda muEgypt mambo ndokubva audzwa kuti kune munhu akanaka auya. Kune munhu akanaka auya. Ndati runako rwaSara ichembera ndikutaura nezvayo. Akasvika musikana akasweet 16. Igogo kumasikete 70-80 vari kurwirwa nevamwe bosi. Mambo kwava kusaona here vanoona. But mashoko ataurwa naAbraham pamusoro pemudzimai wake ane weight in the spirit. Iwe kune vanhu vari kutengesa maproducts asiri mamwe ekuti anotyisa. But they are making money kudarika kwevanhu vane quality. Nyaya yabva paquality yakuenda pakuti anazvo ndiani. Idambovula kuti kumupedza nhamo ndokunoita masales kudarika anaitikazi. Aitikazi wacho haavhari. Anodhura but haavhari. Neti kuwanda kwemabhero ana truth vachabuda musystem havasi kubuda. Vari kutovhura mumabranch anajete kutovhura. Indazvino kuti nyaya yekuti quality inoiswa ipapo ikangosiyana hamuwabudise system. Bhururi iwewe manje Bhabha roti vese vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. Simba iroro rinoincluda mashoko ako ane power. Gona kutaura mashoko akanaka pamusoro pevana vako. Isitaitikwa nevabereki zvokuti mashoko iwaye anotoda kurivheswa muprayer. Chikudenza chinangwa chinoenda. Mashoko emubereki mubereki ane power over you. Ndokutanga kubereka. Ane office yekukublessa. Ane office yekukublessa. But office yo akayabusa akakutuka chitukwa ichocho chinofamba newe.
agare kumushango yekuti ukanyima mari yedoro achireza ake mpiniso wakudzokera kuharare akoti shuwa usundipawo kana yesikati mzukuru alright ufambe mushe aufambe mushe iye ati ufambe mushe zvoreva kuti chaataura chiri kuperekedzwa nezviri mari message yese ine spirit behind asana mudzwa munhu wekuti ukamugumbura anokuti mwari ave newe pfungwa kwako zvinorevei lord asave newe mukati umu mune spirit inopusha mashoko spirit ndo iri powerful vanhu zvataurwa panze so Abraham is a prophet asati apinda muEgypt achitiza nzara kwaari kubva akati adzimai angu makanaka singaiti vakuru kuona runako munhamo runonetsa vakaroora ndofunga tingawirirane mumba mukaita nzara hapana chakanaka chinoitwa nemunhu kana akatobika ungatombomutira kuti uri kuzviwanza mangwana tinodyei haudi zvakawanda akabika shoma opopota futi handikude munhamo mune mashoko agara angori negative hapana paungati baby ya beautiful chinara nenzara beauty haioneki munzara saka toona kuti mukisane zvinonetsa unonge kutambisa time mukisire nokugarisana tidanana kana environment yadaro hapadi satani unokora kupa mind zvekuti iwo pachako you become the devil of your own house saka Abraham wadzivisa kuti varume zvingaombe zvinganetse learn to see something good in hard times mwari vanoshanda neichocho nyika yakaoma kuda zvinhu zvichinetsa iti mwari ndinokutendai nechipo cheupenyu wai nokuti haisi nzara inogona kukuraya kuna anotofa akaguta kuna anotofa akaguta inototi nzara iyo ichatiuraya haiuraye chikafu chinokutouraya futi chaungatoda chisustena upenyu ikristu so iwewe as man you have a role to play to speak good by every issue by every challenge zvaka handisi kuramba reality yekuti zvinonetsa nezvinorema zvinenge zviripo but waakutaura the supernatural word upon reality iripo murume anonzi Jobho zvese zvakaitika vanhu vaya kuzoripota ane mashoko aingosimbai nawo kwete ekutuka mwari kana kumhura mwari no wonder akaita bounce back bouncing back yaJobho yakabva pakarekta yake yaimudza kuti nyangwe zvese zvaitika mwari anoramba ari mwari ikoko kusimba kwaakaita ikoko kwakadenda mwari kuti ichi ndochikomborera ichi hatisi kuluza moyo nekundida zvinhu zvakaoma kudai wese auya neripoti kuna Jobho aida kuti Jobho ataure zviri negative wese adzimai vacho uza hakuna chinogohwa chekuti munhu wawakazembera unotsata ndo my last pillar zvinhu zvese zvaoma obva auya futi kusaidi kwadevil oti tukai mwari mufe ndakati hakuna mukadzi anoda kuva shirikadzi havadi vanhu kuona madhamu vakuti tukai mwari mufe hapadi kuprofita watone mumfesi mukadzi akuti debirowai pasi akakumakira yakadaro zvona kuti oredi kuna aindoonekwa but one chakagonekwa naJobho even mwari pavakamupa blessing Job 42:10 ropafadzo payakadzoka dhabo chinhu wani chaasina kuita haana kudhivhosa iyeyo mukadzi abo mutituka mwari ufe haana kuti right zvangu zvabatana vaje maitaura rafu kai yakudakaikani that man ane imwe character iri so challenging iyo mukadzi ana kutituka mwari ufe uchirwara worikavha zvinhu zvako zvoita uregera kudhivhosa sei asina kudhivhosa one thing chatira kuonesana Jobho anga akakura spiritually adzimai pavakataura zvavakataura iye akaziva kuti havasiriwo vari kutaura vari kutauriswa vari kushandiswa kune mweya mukagarisana zvakanaka ukadzidza nekuziva mumwe wako pane musi wekuti akakutuka wega unofanira kuzvinzwa kuti ndezvekumusha kwavo zvinoda kuti varambwe haasiriye umwe wangu haadaro iyi rafi vauya
atete wakafasina murume wauya manje pane matukiri unyosana kuti munhu uya hambodaro munhu ane rudo nenu inga saJob anga akura anga macho anga akuziva kuti dzimai ukana kutaura so asataniwo havadaro zvine vanhu vanoona madhimoni kana munhu ana matirwa ramanifesta that's a lower level. Higher level even asina kunamatirwa character nezvinotaura munhu can tell baba vakauya kuna Jesu vachiti zvikabata zvinoti mumoto kana kuti mumvura vanga vakura vaitoziva kuti ukaona ari mumoto zvamubata hakusi kuda kwake ukaona ari mumvura haasiriye zvinomuendesa haende zvinomuendesa. Matthew 15 the Canaanite woman anoti kuna Jesu mwanasikana wangu anetswa nemweya yechina amai havasi kugona kudzinga mweya wechina but vanogona kutoziva kuti mwana wangu ari kunetswa nemweya ndofunga vakatiwa counseling neeverything else vakaranga pane chiri kuchinja vakaziva kuti uyu wamweya. Because there are times that we try to solve things in a natural way. This was a spiritual attack. You'll be wasting time. Also, but me to solve version in a natural way. It's not with the research. You could the push factor and we waste time. Mwana uyu hanzi mwana anozodai ukasachaka chinokonzera kuti adaro kana mukaronga zvakanaka kune munhu akaba ndokubvaenda kujeri ari kujeri ndonzonzi ari kubira umwe futi sipo ikoko jeri harina kusunga umbavha rakasunga mbavha umbavha huri maari mbavha ndiye saka mapurisa anosunga mbavha haasunge umbavha saka tonoti umbavha haunei nekuti mupurisa aona tokuvhara ari uenda pachaji ofisa ongosiya foni yako ipapoko kuda panze une shuwa ofisa unokukuwadza ko munhu ka iwo kana vachitobudawo muofisa vanosiya vakiya fungo kwako vanokire inobva pacentral vandoziva tinokuwadzana human nature ina basa neinde kuti unoita basa rei. So Abraham, Job ari kugona kuona kuti aya mashoko haasi mumwe wangu aya saka paanoita bounce back anoramba nemukadzi yeye why agona kusolva issue yemarriage yake nekuti ane spiritual understanding. Zvimwe zvinovambirana vana isina kuti vanenge vachinetsana kune zvisingade kuti vagarisane saka izvozvo havazvigadzirise vanogadzirisana ivo. Abraham akaona runako pachembere yake ende nguva yaari kuona runako vari kutiza nzara kuKenani vachipotera kuEgypt. In the time of famine akagona kuona chiri positive ende vachindopinda muEgypt mambo ndokubva vaona shuwa mukadzi akanaka vanonisa kuti mukadzi akanaka atorwa namambo mwari vakataura namambo kuti mukadzi womuprofita kudzorera mambo ndokubva atora mombe ngamera makwai ndokubva ati Abrahamu zvidizvi akabuda muEgypt maapotera nenzara ari a wealthy man. He a leader who wealthy speaking positively in hard times. Unazoya kuti dambudziko rinopa vanhu language. Mubhaibheri vanhu vairarama nemapere mbudzi vainga vakamanikidzirwa kupota vachishedzera pavanofamba kuti unclean kunati takasviba kuita kuti vari kuuyawo vapave way because havafanira kucontaminata vamwe. So chirwere chakavapa language. Poverty futi inopa language. Kune mamatauro anozwa kuti hasi munhu ari kutaura inhamo iri kutaura china kuti nhamo itaurere kudzikisa rikatambire kumusoro munhu wokuti unotira kumita yakambopiwa lift one day yakaipika apo chidha atomira vanhu vanamhanya agara kungoro kumashure sati haunai kumberi bamulini ikati hakuna ndiripo hapana kumberi kwakaipe kudarika kumashure. But nhamo inokudza kuti zvino watongokwira wakuti pane pokuti ndozoni nhamo kutaura asiriyo wazi baba sitika nengoro zvakasiyana nhamo inotaura poto uchiitamira inogara ichitaura sei munhu anopinda mumba maunzi garai pasofa wati hapana pandato right nhamo ndo irikutaura basa abaite right kudarika sofa zviite unless poverty yakushaya
kushandisa kupota uchitaura. Amen. Yes. So kuona kwezvinhu kunopa vanhu language, kunopa vanhu yavanoti tradition. Alright, I love examples. Isu tichikura maiti mukadya sadza munogeza maoko moombera modya. Kana maakudya nenyama, kana wada nhonga nyama unombera futi. Kana nozvitiza zvoreva kuti haisi nyaya yekuti zvimwe zvinayo kukoshesa nyama kuti haiombirerwe, inofanira kuombererwa paine yega, inokosha, iri kusanganiswa nesadza. Kana waombe ukatonhonga usina kuombera, munin'ina wako atichidza kuti angonhonga. I'm sure you will get it by the zvatiitika kai ipoverty. Unonzwa kuti nyama kuseri ida kutombirwa hayo haungangonhonga zvito. Ipoverty. Zvoti papa ndakupa magatsi ekuti waenda kumba uchingogeza maoko inhongi. Usaimirira isitaitora nguva kuchiimirira baba. Haiapproach kwezvedzungu baba. Wambowa supu wozoti taakuyako. Sa inazvoti kuti iculture. Ipoverty. Poverty inokupa iculture. Yes. Amen. Amen. Zviriko zvakawanda zvatinotora setradition iri poverty. Root yacho haisi tradition iri poverty. But poverty ikararama nguva refu inopedzera yatsika. Saka toda kukata poverty mumaafrica kunonetsa because imwe yacho yato tradition. Imwe yacho yatotsika ndokararamiro kawo andonzwa ngori kumudzvanyirira kana wada kuibvisa pari. Why? Because andononge ndokurarama kwacho ndoupenyu hwacho. Yet hazvisi. Culture inodevelopwa nepoverty inonetsa kubvisa muvanhu. Nekuda kwekuti already saka munhu aiva nemaperembudzi. Yaifamba achiti unclean, ndakasviba. Luke 17 verse 11. Pavakaona Jesu achiuya, the 10 lepers, vakashedzera kuti mwanakomana waDhavhidhi tinzwirei ngoni. Noti vakachinja zvekushedzera. Havana kuti unclean, vakaziva kuti this one can change us. So let's change our language. Vapo chinonzi language chine power. Genesis 11. Vanhu vaironga kuvaka itawa inonzi Babel. Vaironga kuvaka itawa inosvika kudenga. Kwete kuenda kudenga. Mwari ndokubva kuti vanhu ava vane mutauro mumwe chete ende vanowirirana zvavanoita. Hapana chavacharonga chikasabudirira. Mwari kutestifya kuti vanhu vane same language, vane unity, very powerful. Tingaite sei kuti vanhu vasasvike kuno? Mwari atozva kuti tinosvika tiri. Baba vaida kupinda denga neubhirija. Kuna vanhu vari dangerous. Vakati kuna mataiti takuvaka kusvika mberi. Vaida kumujuma kumusoro kumusoro. Vaida vakomana vauya kuti haatauya. Akava disturb asi devil. Bible not and the Lord confused their language. Havana kutorerwa zvidhina, havana kutorerwa zvokuvakisa. Language iri powerful. Saka tona strength yeChina iri pakuti vakarespect language yavo. They do everything zvavanoita munyika mavo using their language. Uya kuAfrica vakati colonizer no language yedu. Anozvona mukazvifunga kuti maths dzinaiti rishona inozoti hazviti. Yet maths pachadzo madigits haisi language. Which means any language inoita pamaths. Because maths haisi language, madigits. But ukafunga shona inokurambira ka. Because ukati minus inotipa plus. Ukaisa kushona manje ma1. Hapana zvapo. Zvabva kupi. So our language, I want you to laugh. Uzoti saka weda awite. Saka gone kwane macolonizer kutipa a mindset inoti zvedu nezvemanga. Zvavo zviri pamusoro zvedu hazviti. Mindset iyo yakusi kuroiwa kutenda zvavakataura. Ukatenda zvinotaura munhu against your life uchada muroyi muroyi wako iwewe. Hazvisi mubhaibheri kuti Mulungu ari nani ndaida munhu mutema. Vakaisa masystems ekuti takataura tega kuti havari beta. Hazvisi mubhaibheri.
report yeshoko ramwari, you are wonderfully and fearfully made. Yes, amen. But report yatakapiwa ni makolonizer teka ukanyanya kuno manje nokutoti ukavimba msikana ukamfunza zita hivi nani rishona anokuudza richirungu kuti zvityise. I mean, life in Haiti ni shona. Namwinisi, chidana namwinisi. Without black cities, ni zontale uchakwiti. And to us, English in a measure your intelligence. Yet English language. Isu takaronga kudzidza mutauro wevamwe. English haidzidzwe mutauro wevamwe. Isu takaronga kuisa a measure yekuti ukaona munhu mutema ndikaparidza neEnglish ndikangotyora mbijana message yatorasika unoenda kuti chakaoma kumana chakaoma hauna chavachabata. But murungu akada kutaura shona akatyora unozoti atraya wakaoma kunoti zvedu hazvina vhanga. Munhu anogona kusimudzira Africa muAfrican. Why? Because anoripota the elite is still biased than the foreigner. So Abraham aipotera kuEgypt, but asati apinda akatarisa dzimai akati baby you are so beautiful. Tikapinda mukati mwana wachanduraira iwe wakanaka sikaite. Munhu ari kunzi wakanaka uyo haasi musikana igogo Sarai. Mashoko ataurwa nemuprofita Abraham ndo akanobata chiso zvokuti vachingoita estate in Egypt zvanzi tauni yese yakamhanya kuda mambo zvikati mambo yemone mukadzi auya kuno. Vasikana vese muEgypt vakati garai mudzimba dzenyu kune ambuya vauya. Faro mambo highest office vikati ndipei mukadzi yekuno. Mashefu ese muzasi makati usabati ndozvamudhara ndozvashefu munhu akanaka zvingaite but haisi nyaya yebeauty. Ataura mashoko ari positive in the midst of hunger. Mwari vakabheka varimo muEgypt vakapiwa mombe makwai ngamera nevaranda for the sake of Sarai. Nokuti mambo akati Abrahamu kwandinyephera sei kuti hanzvadzi yako kodai ndamubata ndikamuita mudzimai. Chiwawo mukadzi wako tora mombe makwai nengamera endai. Akabuda kunyika yaaipotera as a refugee ari a wealthy man. He speaking positively in the midst of trouble. Life iri maprinciples akadai so. Tine vanhu vari kukunikana muupenyu kwete pa spiritual level but kungoti naturally havana kurongeka ende havagone kuita zvinhu. Hapasi pese paunoda prayer nokuti sometimes your challenge haisi spiritual. I believe kuti pane machallenges ari spiritual. I respect maprofita ekubani. Unozati munhu kana ane mweya wekusarorwa anoita futi necharacter. Nokuti dhimoni rikagara pauri rinoziva kuti richadzingwa. Saka rinokusiyira echaracter yekuti even raenda hauroneki uzosara uri naso. Mweya wekusarorwa ungogara pauri, ukagara pauri unokupa macharacters ekuti ukanzi yesu kuti yesu kuita sei kwazvo. Izvozvo even dhimoni rikaenda zvamusystem. Saka rinogona kukupa futi uchina kuti hauchageza ungori munhu china. Saka paunoenda kundoshandirwa manje kuti akuudze kuti hausi kuroorwa nekuda kwechina unoti anoshora aone. Anongokuti matombo matatu unogeza kuseni masikati manheru. Pane patigeza munhu ipapa ka3 aunororwa anokunyepera kugeza ka3 kaday masikati anenge mapiritsi ka kuseni masikati manheru mapiritsi ari. Munotoona kuti pane munhu akakumwana. Netamati baba munoona wakaonekwa china kwete mweya wechina. Jesu akaenda kumba kwaJairasi akanamatira mwana ndokubvamuka. Vanhu vari pakati pekufara ndokubva vapa instruction yekuti mupei chekudya. Inabva weJesu ari kuti mukasabika anofa futi. This time anoreva nenzara kwete mweya. So kune machallenges ari muremu iri physical. The shop level we believe that every challenge in Kumafeka is a spiritual thing. No. Finding knowledge you often get acquire in the physical. Jesu ari mwana wa Mwari abva kudenga kuzotifira. Mwari vakatipa Jesu the person panyika pakavezwa the cross pekushikira kuti agone kutipa salvation. So cross is many made.
Jesu wakabva kuna Mwari, muchinjikwa wakagadzirwa pano. Moses kurarama kwake muNile River anga ari mubhasiketi raamai vake, kwete rengirozi rakarukwa naamai. Skill yaamai was part of the program to sustain the baby. Haana kuiswa muNile River achiswima kakari kadiki. Amai vake vakava neskill yekuruka bhasiketi inogona kuflota. Iskill. Mwari makarangarira David akaura Goliath. Dombo rakasikwa naMwari. Sling, it's many made. And the skill, how to use the sling, you acquire skill. So even when I reach another coach, coach akupe gift, akupa skill. Coach anotobadara, coach wanu wanokutara. Inaitu coach wa PSG anumpire. Simple take mtimu. But wana very gifted and a mess. But wanataka mtaraka nomuza kuti apa unozo kuna suwa. Inaitu munu coach another mess to be. Nobody can discover the gift is not enough when you lack skill. So skill you need to acquire on earth, on the ground. Jesus mukita kwake ministry, apart from anointing, I want wisdom, no emoza kuita skill. Let me show you one character, one skill ya ita ministry. Achida kuti vangeli riparitwe, akaporesa region anda kutera, akamutenda unoudza vanhu hama dzako Mwari zvaakuitira. Bible not he went into Decapolis, meaning 10 cities, preaching, telling people the goodness of the Lord. But variko vanhu vaiti vakaporeswa naJesu, Jesu aiti usataure nyarara. Yes. Pamano tienda utaure, pamano tinyarara. Indava, asi kune miracles asikade kuti ataurwe. Skill yebasa. Kuziva kuti nature yatsana, ukavatuma kuita zvinhu havaite, asi ukavarambidza, zvavarambidzwa ndo zvavanoita. Saka kwesaizi nyarara Jesu zvanga kupedza. Ndomwe mulife une vanhu vanoziva nodaro. Pamuta kusaudze vanhu ava totanga. Ati ndakuudza katadzisa tauri. Yakaipa nyaya kauraiwa munhu. So those skill yaioperata nayo. Vanhu vakamubvunza kuti ko muri kuti muri muchadzoka zuva rekupedzisira. Musi wacho tiudzei, dei vamuchadzoka. Tikanzi aiwa. Baba ndo vanoziva misi nenguva. But kumashure atina baba tiri vamwe chete. Vakubuda dhere kudzoka akuti baba noziva misi nenguva. Hazvino kuti Jesu azive. But ari kuziva chaita kuti vabvunze. Anoziva the nature of man. Kuti munhu akaziva date rekudzoka, anomboushura. Achoziva madays ako. Saka achiripo angoti mweuma. Sekuti vanhu vanzi garai muri ready. Kunwanyi madate. Tokufira pamano yemangwana kuseni. Kama ndinotorewa namata. Baba zvake ari kuuya next year. Adisi unobona zvikuita. So munhu waioperata with anointing and also with skill. So Abraham mashoko ari kutaura pana Sara kuti you are a beautiful woman, haasi ordinary. Why? Because vakakomberedzwa nefamily muhanga kashoma kuona chinhu chakanaka. When things are bad, your eyes they are corrupted. Zvokuti haone chinhu chiri good. Munhu ukamuvenga hagone. Kana akatogona hagone. Tine vanhu vakaenda FC Platinum. Kana ikatora mukombe league. Haigone timbari ndinogona. Yatora kalike te yatora but haigone. Ukabudira usina kufunda, wakafunda unorwadziwa newe. Havambokupiga kuti wagona ungati parents ane mari yake. Parents aita mari kuni nakangwara hamuna wani. Munhu akashata kwauri haana chaanogona chaunganongedzere. Nzara ikapinda mumba, rudo runonetsa. Akaroora munozvinzwisisa izvo. Nzara ikapinda mumba, rudo rwenyu runorema. Irafu nguva dzese. Kana dzimai ofuna dheza kuti ndiye uri kutoona sei? Une stress dzako. Toenda mene ikoko. Unotoona sei? Ndikuita sei? But Abraham mufemine munzara vari kupotera kuEgypt. Andasati dzimai yako you are so beautiful. Learn to see good things in the midst of trouble.
Why? Nokuti Mwari unoshanda nechakanaka cha Sara chiripo. 2 Kings chapter 4, mukadzi anga asirwa zvikwereti akabvunzwa nemunhu waMwari kuti kumba kwako unei. Iko kumba kwacho kune zvikwereti. Ndokwari kunzi unei. Kunze nhamo wataura but hakuna zvimwe zviripo iri zviri nani zvatingashande nazvo. Zvikanzi kune tumafuta tushoma taSara. Zvikanzi right. Toshanda nezvawakugona kuona zvaSarawo zvakanaka. And to show you kuti mukadzi uyu mafuta oyeita waye blessing even asati awanda. Waye nokuti akanzenda nokumbira zvitini. Usakumbira zvishoma, kumbira zvakawanda. Paakanokumbira zvakawanda, aifanira kutanga atotenda Mwari paakazviwana nekuda kwokuti kudii? Kuwana zvitini zviri empty mucommunity. Isaini yekuti vamwe vatoperesesa. Iwo ndiwo wasara nemafuta mashoma, vamwe vari paempty. Zvekuti miracle hombe haisi kuwanda kwemafuta. Ndeyekusara nemafuta vamwe vapera. So there are times you don't want to go on the first miracle. The first miracle ya Daniel, haisi kudyiwa neshumba. Kusvika zvakanaka mukomba. Why? Nokuti haana kupinda akakandwa. Aigona kufa nekukandwa. Asa unomubvira zvigaya. Munhu achikandwa mukomba aigona kusvika nemusoro wofa. Akasvika mushi munana wokutanga. Kuti hamuna kamitira munana, haana kudyiwa neshumba. Vamwe vacho pavakazokandwa havana kusvika pasi. Vakadyiwa vari mudenga. Kureva kuti yekutombojika mushe usiri kudyiwa mudenga munana nokuti vamwe vanonzorerwa imomo. Nokuti ukaona uchinzwa nzara so usati wakomplaina kuti ndine nzara, tenda Mwari. Nokuti pane kurwara kwekuti unopedzisira wakumanikidzwa kudya usinganzwe nzara. Kunzwa nzara isaini yekuti pari uchiri normal. Unogona kutorwara zvekuti unotsvagirwa mapiritsi ekuti unzwe nzara. Satan will swika palevel yekutenda Mwari in the midst of trouble. Igashaya kuti Job aita Job anokudai bhozi makamukomberedza nezvinhu. Zvinhu zvabviswa Job anokoti Mwari anoramba ari Mwari. Uye anofanirwa kunamatwa. We are here tomorrow as well. May the good Lord bless you. Mufambe munyasha hama dzangu. Mwari vakuitirei nyasha. Mwari vakuropafadze. We meet again tomorrow, same place, same time. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Learn to speak positively in the midst of trouble. Amen.